Mare biruka makamsati. Sunga ititaura ndiro dzokutaura dzichazorwa ngati picture. Order. Sorry, Mambo. Yes. Ini ngati something program agnostic. Ndori something wakangwa ne 5 years wasifika pangu. Kuva 2021 kusvika musi wodzoka kusvika musi wodzoka musi wa 6 September Akati 5 years. Asingasviki pamba. Saka inini hangu ndakukumbira peace of mind noti ndaona kuti wanano yandiri ine kakurongerana kana kuti ine gakawa mukati kakuine chandakukumbira una samtisi ndakukumbira kuti wakuite muchando watinawo kana kuti chienda ndoenda muchimba Nyaya yedu Meja. Nyaya iripoka ndekuti mutu aronyanya pane muchato handisi 511 saka 511 aitokuita zvese zvamuita handisi saka chinoitika ndechekuti imi munofanira kunga muchiandastenda mutemo kuti mutemo unomboti chii handisi asi what we are saying tikuti isusuka kana paine zvakaitika isusu chatisingadi ndechekuda kuhwanda kunzvenga idai mangotaura mataura yamuita from the word go pamasvika kuti ano mangu zveshuwa uyu makoni ndakuwaraidza namuna makoni because babawo wane 5 years wasina kusvika pamba and marriage yedu hapasisina chakungotisanganidza ichi muchato uliposati wadii wakuba toda tatoandastenda kuti nyaya yamutaura nyaya yakaita sei then tochikupai maideas ekuti munobatsirika sei kuti musasvika musituation yamuri nekuti iwo ndakatanga kuenda kumaintenance 2016 ndaenda kumaintenance 2016 akabva ataurwa nemamafia zvikadzi iwo unogara sei nemukadzi wakutora maintenance ndobvoenda kubva waklema peace order wakanyoresa kuti ndoti asauye basa kwangu achivhinga mukadzi wangu ndinoti abve pamba pangu pakugara kwamuparudza ndinoti andipe hembe dzangu ndaramba nadzo patakaenda kukoti magistrate akati ini handirambanisi wangu tora maprocedure unoita unotora mwana wanozvipa mutemo ndofa zvangu guma zvakadaro vadhimai ndopatooti kuadvaisi kuti kana magistrate akati endai morambane zvipai zviri pamutemo because magistrate hatori nawabamari kuti ekugura muchato wamwina wa511 muchato wamwina unogurwa chete kupi kuhaikoti handizvo saka what does it mean kana usati wagurwa angangona nyashipaini kuti ndopataida kuti kuadvaisei kuti odaita kana zvinhu zvakambira zvakadai chiitai zvakadai kuti muite sei upenyu wenyu udiwo ndosaka ndati inini ndaikumbira peace of mind mwana uyu wapoinvogoti inini ndiramupamusake pamwana uyu ndakamusiyirwa mwana yari grade 5 nawo aform 2 ndine musikana akanyora form 4 2022 ndindori ndega ndane grade 6 ndine ECD hawana kana point tumira kana even hapana kana communication yakanga iripo izvaizva kumutaura kanhai anzani Agnes nyaya yekutaura ndekuti zvese zvoutaura izvi hatisi kuramba hatisi kupokana nazvo asi tiri kuti pane chinhu chausiri kuita chaunofanira kudii kuita kuti zvinhu zvako zvese zvidii as of now handika because uyu murume ataura kuti asati akutoita uri mukadzi wake ende kuseta kwanga kuita matrep kwese ndekuita sei kuseta matrep ekusetera munhu anoziva kuti munhu wani munhu wangu handika
but imi manje muri kuzvitora matorero muri kuzvisimplifya musikafaniri kuzvitora simple because chamurudzira nacho pamutemo right now anosuwa uye for adultery charges mutemo unomubvumira kuti izvozvo because ane 5 anobva ndari pamukadzi wangu ndinaye mukadzi wangu ndabata mukadzi wangu aine chikomo then he is charged from adultery charges. Patakachata kuti takasi 5.1 yamushata inoreva kuti murume mumwe chete mukadzi mumwe chete ndosaka ndinotaura uyu makuti murume sei imi musati magura 511 handinomwe murume wandinaye murume wamwina amai handina mungangoramba nekuti ini ndaindine murume wandinaye mamutasa munhu wabata munhu zviri officially chiri mutarisa kuenda kumba kwedu chii iye kuzva kuti 1 muchato watakachata wangu rwedu tiri 2 achiti ini ndoda kushield through hama dzangu dzisingabudi kumba kwedu hakuna chinhu chakaendako ndosaka takatanga kuenda kwamuzvari efunga kuti nesolution ichabuda saka chifunga kuti kuno kune solution ichabuda anyway wekumbowo kangumirira isusu nyaya yawika kunoka haisi yekurambana nyaya yawika kuno chandifunga ndechotova uivhuvhesa makoni vachiti ndinodana samakoni alright mwana sumuka mukomana nyaya irikutaurwa ndima yako ndimamoma yes nyaya irikutaurwa yaigara ichingoitika pamba isusu taitozviona kuti tisitati kugara pamba avo baba vavaiuya pamba vachigezerwa washeni pambacho wachikanya zvidhina wapedza kukanya zvidhina waigeza wese mumbatso munani mama wangoti wakapotanga uchibikira chikafu pamba uchikwira nemabheseni wachienda kurara tacho bhozopedzisira kuti bhozukura stovu ndicheni wadzikura stovu ndicheni watangobikira kutacho isusu chikafu chacho chisingachadziki pakumba ndikaita 5 days ndisinodya inini ndopandakazoteka decision yekufonera baba ndochii ndo zvinhu zviri kuno iwo waindi ndapfumira ndochiona ndine skin disease mapundu anga rimbotenderera but panguva yacho ndine skin disease wainditimarana even usiku kuenda kuoda matiptip asi ndikawati ndiudo mari yekurapisa ndidzoka kuchikoro waita zvichazvirapisa wega amwe mawedzi andaitukwa amwe acho ndaitukwa pamusoro pababa inde chandoziva panyaya dzavo chizive uchayamai ninavo boko zvinhu vacho zvichitaura nezvinyazi wakazobatwa dhadhera wakabatwa itingi pamba inonge 2 days wabatwa vazosara chinipopotero ranziye baboko aita zvikunzi kuti ndinohura izvozvi zvavanyatsoona ndikubuda mumba manje mumakoni alright mwakozi taura nezvitaura mukatomutarisa mukomana zvese zvaanotaura munhu unombonotaura but mukanobvunza mai wacho ndini munhu aitenga mushonga kusvika zvaita wanga ine makumbi mwiri but ndaimutora semupfanhi ari panzvimbo mai wake wandinoshanda muri kusimudza maoko ndovatibatsira ndinoda munhu adakubatsira atete because inini handifungi kuti amufana une makore makani 16 years utori tatozwa zvasikafanira kunge uchitaura because waifanira kunge uchitaura off camera hatibvumidzwi mutemo uriye minor andi yes saka mazwa auya kuntu but nyaya ndikutoda kuti makonika inini munhu andakawenga handifanira kukutsvaga because ndikakutsvaga ndikakuwana hauzondifari uzwa makoni zvokuti ukada kundipa mukana kuti ndikutsvage ndokutsvaga makoni haumutori kana 2 days ndenda 2 days ndendapedza nei but ukada kunyipa wangu wakangwara kuti vanhu vese ava vanopenga vese ava vanopenga just because varobatwa wakatiza alright uyu pakabuda I want to ask a very simple question kana uyu ari kubasa anorareka uyu mukadzi anga ari kushandira kana handisi kutaura newe ndati anorarepiwe anoratasho iwe unorarepa
Unaomba. Mkazi wachani? Ini wakati hapana kambuzwa nezvinyenye. Sumga. Anjadzi nemunhu wacho veava neavo neavo enditeta wacho pakabaka munhu andii musi wacho akabaka munhu pakabaka muroora uyu taimboita zvekuzwa nese mari inoitozviziva ndo zviri kuitika makoni uzvu atone musha wake muhawe ini mawana ndimunogara ndimotakavaigaa munhu atototopaziva pamba pake atone mukadzi akasizvo kutoti achauye kune mukadzi akadini haachauiba akutogara nemuroora uzvu akasvika pokanya zvidhina pamba pahanzvadzi yako mbari wezuro munhu kutazivaziva kuti izvozvizvi nyaya yangu yakumberi daina kumira nyaya yangu tipere vatenda kutokwisawo goni nemurora pamba pahanzvadzi yako mari wezuro bamini ndatogara zvidhina ndokutakishoka ameenda kushanda kwese iwo uri usina kutakishoka ndosaka ndati inini ndosaka ndati inini handishati kuti nditsanangure zvakawanda kuti muchato ngawakanzurwe ndione zvese zvekuti ndisatsanangurika aiwa nekuti zvimwe zvingada zvisanangurika ndichidairwa nevabereki wangu mama haisi mhosva kuti inini ndaizveka aiwa haisi mhosva kuti urarambuka hatigoni kutogara naye bakanaochaichaya ndozvaatori makoni patakayana siviki kudare kuno wakati ari turi kapira kombi wani wari kune munhu wake wakanaiwachiwirirana nehanzvadzi yake hanzvadzi yavo iyi ndaitaona kuti yakarara neiirapa uyu mukomo wake anoziya mwiri anoziya mwiri uyu the first person wekuya akati muningi wangu achadzoki akatenga musha wake kana muchiwati nditsanangure zviri murugamo avo akati muningi wake haachadzoki ushu ari apa uyu akati haachadzoki euya achindifonera akasikashandisi meseji pauyu aishandisa maposi wandituya kumba kwangu ndakarara navo babawo about 4 times wamuri kuonawo chandakazoablokera waita zvekuti kwauya wangasikaye kana even nefish ndida wachengeti inyaya kuti gurupu radaya naro ndanditsunza mupesu ndaida wapfekedza pamberi pedare bhosi wanoziva mwiri wangu babawo nondikuzwa awa 4 years dandakasurvivor with this absence college dai you are up kuyakayanga April muna April kusvika izvozvi zvitamulaga but this person muningi navo ane muningi wake mutsvuku atakanaye last Saturday akafonera uyu zvikazi mukoma akuchata namaidiana maigurume shepard akati zvinei ngawabare mwana uyu hapana chanditombonya nomubata hapana hapana chinowachandisikaziva ndakatoona kuti ivava vanotonaka vanonaka ivava hapana chandisikaziva hapana chandisikaziva ikengana pane munhu kana vachiambarofita mamboka kati ngativheneke nababavo ngawativheneke kana muprofita aripo ngawativheneke nababavo ndinobhadhara mari chokudai aitaura rabhisha about this guy haachawi ane mukadzi wake zvakafudai kana vaine muprofita ndidai ndinobhadhara mari mudzimai uyu ndo zvaanogara achiita mazuva edu pakatombosvika extendi kuti akatombotaura ndakarara nawo wese nyawa rekodhiyo yaari kunyatsa kutaura pachena kuti uyu makoni akazoya mumashure ndaitomonana newamwe pamba penyu ende vana vangu ndochengeta nendipomba zvangu
makomoni wemuda intektek akazouya uya ndinaparara naye mumba make ushu ndaenda kumba kwake haisati yapera izwai nyaya chaidzo chaidzo pane dzese zvamutaura ini dzimwe dzese amene nadzo uzwa tete garai pasi nyaya yandinayo inyaya yamakoni ndo nyaya iri pasi tenge ende izvozvi mukadzi uyo wataura kuti makoni akatanga muna April saka makoni uya kuuya patasho makoni uya makoni uya andikazvizwa zvo ndati wazvizwa here aiwa basa redu isu ati uyu airara naye ndeuyu kubva kudhara asi kubva muna April kusvika izvozvi ndini ndozvataura saka kana uine ishu hauna ishu nesu une ishu nemunhu waitata naye uyu ndiye ataura uyu ndiye ataura as from April baba munyika nawe kana wairyawo bota wairyawo asi munhu hauda chokwadi chiri apa chaitaura mudzimai chokwadi chiri apa chaitaura kuti pamba penyu popapo ndo pandakatanga kurava ndikazouya kune uri pamba pani pamba penyu ndo pandakatanga pamba pani penyu ndo pandakatanga ndikazouya kunani saka pamba penyu ndepapi paitaura aitaura mukoma wangu saka iwe wazvizwa mukoma wakadini wakayabo saka usadzinudzire baba mnini makayado kupota remningi nayo idoti vari makaya aise muruda here shamwari vana mbuya varipo here apa kana vari kuramba pote pasera bvisa bhurukwa shamwari uye mupfekedze Alright. Hey. Zvokuko hatinei nazvo hatizva tati nyaya iri mudare muzimu isuku makonga proof taanayo yekuti mukadzi uyu wakadana nemukadzi wemunhu wakadana nemukadzi wemunhu and the proof is there for everyone to see even your actions kuti munhu ushandirwa mushando wako mutakshop uruswera ukanya naye zvidhina I don't understand you because mwana uyu angambonyepiwa mwana uyu angambonyepiwa kuti mai wangu urikandova kuti mai wangu airara newewo kugeza pamwe chete newewo angambonye mwana uyu angawengi mai ake zvokubva asvika alright saka iwewe zvawakazwa kuti pane munhu atiza mutakshop aoneka ina mai wamutakshop wakaite kana wanga usiri sezvo wanga uri mwedzi wetakshop wakati ndiani iwo wakati handina munhu anga ari mutakshop ndakatobvunza ndikati zveruzi makatiza kuti munhu akatiza mutakshop ndiani wakati handina munhu andakati makono nemhosva makono imi mbambo nemudzimai wenyu uchiudana naye pamusoro ichangamiri ini ndikudanana nemudzimai uyu hatichadanani pane ishu iripo yakaitwa namai ava mai ava zvawakaita wakaona kuti ini zvandakuita pamba panapo because vane mwana iye ndofunga izvi zvatova nekuma4 years wakaita mwana iye during my absence murubava saka during my absence aita mwana iye patata kuchinetsana manje tichibvunzana akaita zvekundifonera ndi kuchimanimani kwazi nhumbuya yakazoita ndikati wati zvikazi nhumbuya yakazoita mubvunze kuti ndakatenga kana future yemwana iye handina kutenga right ndakuuya kumanda kutanga kubvunza nyaya yemwana iye handimuruona ukangomubvunza mabvunzirano atoitoita aya
pamwe mangwana motozwa ndindodafanirwa nemapurisa nokuti unoti ndine mupurisa wangu ane muruona obva amhanya kuti ndoda kuenda pane tsamba yemuchato obva achidii obva achienda obva achiti vanditorera protection wakada kutora peace order obva azi mune muchato peace order haidii haiitiba aibva atora protection order ane muruona atora protection order aibva atora muchato uya uya aibva aenda nawo kumba kwawo ndokwaakaisa saka munozwa kuti muchato gaudini saka iye asizwa kuti muchato iriko kana ndikaenda kwadc kukoti kumakombiyuta muchato uriko nongopiwa muchato ndogurisa right it's okay right zvatakuita vamwe imi muchiita iprocess yenyu moita zvinhu zvokuti mudii musunungurane because muchaurayana umwe wenyu ndiye achadii achauraya umwe nechirwere. It's not necessary kana mafunga kuti hazvichaiti hazvichadii chiitai the correct thing andika mudii musiyana. Handifungi kuti zvinonakidza papamwe kuzwa kuti muri kubva kubasa mukadzi oita mbiri yekuti mukadzi wako azodana nhengaza imi muyezoziva kuti hapasina chii hapasina zvo. Itai zvamuri kuita then life goes on. Umwe naumwe oenda kwake muchiri wachii muchiri wapenyu. Izvi zvamuri kuita izvi matakanana munopedzisira pokusvika mawingana wana wanyamunhu munopedzisira mawingana nekusingaperiwa nenyaya idzi zvokuti izvi zvinyamboti papa wakagara apapo pfungwa dzako dzichakutaurira kuti dziri kutaura kuti whether munini wangu shuwa mukoma wangu ndimukoma kuti mukoma wakananzwa shuwa here kana kuti hana kunyeperwa here kana kuti chokwadi hakuchazvizivi. Saka izvozvo zviri dangerous now. Saka hatidi zvinhu zvakadii hatidi zvinhu zvakadaro. Izvishangamiri pamusoro hai zvani mungamusoro zvifungira vanhu kuti bhuku rese pane umwe munhu akatonitaurira kana kufunda sabhuku kana kufunda sabhuku rapo akatotaura kuti ndinochaziva kuti sei mukazi wako achitofamba kakapfeka because nearly everyone anotoziva mwiri wake. Zvapera alright iwe shamwari right itai so iwe shamwari ungada kutaura ukaita sei but wakaita zvisingaitwa dai wakatanga asiya murume ozodanana naye noti zvauri kuita. Saka nenyaya iyi handichakutsvisi pa5 because there's a lot happening in the marriage which was not okay. Zvawakaita take advantage of and waita take advantage of iwe wacho wada kutekwawo advantage of because pane tumwe tunhu turipo tusingazika iwe uchibhadharawo 3 mombe saka uchabhadharawo ngoma before end of November. Tine mhuri yakawandisa zvekuti kana mukabvunza mhuri inochengeta mombe 3 handifungi mhuri ndeyako iwewo kana uda kusabhadhara tozoona vasinobhadhara zvekuti une mhuri ngani ari kunyenga mhuri idzodzo ndiwe wakazoiswa rapo uri kunyenga hausodaidza uri moto yemuninyengerera uri kunyenga zvekuti utaura kuti azi nemhuri dzakawanda uchingoda vamwe futi kunze woti azi nemhuri dzakawanda woti tizwire tsitsi roora kana wakazi nyangwe 20 ndewako shamwari ukaroora wakazi kana 20 ndewako hatina kutaja iwe gamira ndikuda kutaura simwe chino kana akapusa iwe usafunga kuti wakangwara paiwe usafunga kuti wakangwara paiwe uruzwa usafunga kuti wakangwara paiwe kana unekwa hondo achikutaura kuti wakangwara hauiti wanokunyepera uruzwa wanokunyepera. Right. Chiendai muite zvotaura chibuda chiendai
Kwambe zvakanaka.